Hello guys, Murisei. Welcome to Salmeat TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then wo like, we share video, ukomenda. Nyata nayo nhasi. Kumba. Aiwa kuno right. Baba mnini varipo here? Varipo. Zvakamira sei? Yakamira kadai kuti tine zuro kusvikira nezuro musefuridhi ndakabuda ndikaenda kuGlenwood. Kuna mainini vangu saka tainosangana mama mutondoka tadzienda kuGlenwood. Saka zvadaro ndiri ikoko makuseni nezuro makuseni ndobva ndafonirwawo nemakwenzi vangu papa pasvinogara kuti murume wangu apinza Senzeni uyewo kuNaizaboom uya. Alright. Makuseni tete apa ndine mwana mudiki ane 10 months. Senzeni wakupi? Wakunaizaboom anoti extana naJafu. Oh, finish. Alright, tisataure mazita. Oi. Okay. Alright. And then alright. Makabva madzoka. Hello, baba mnini makadi? Makadi. Zviri kutaurwa ichokwadi here? Uwana mazuro ka. Chinenge handisi kuramba kuti ndakamira naye pagedhi. Saka munhu akandona ndichibuda pagedhi. Achibuda pagedhi takamira pagedhi. Saka iya munhu akafunga pamwe chete munhu ari kubva pano. Anonyepa munhu acho munomumba akatononoka kuenda kubasa nezuro. Musanyepa padarika. Ewa basirikai. Ndakamira pagedhi. Achidarika. Ndakatotaura naye achidarika zvishuwa. Ishamwari yenye? Ifriend yangu zvikungoziva ana chete. Vanonyepa baba, vanonyepesa. Yes. Ndichipinda mumba munotozi uchibuda mumba munotozva zvimasiyo wakaita zvinhu zvakumumba. Ndakati ndichitopinda mumba ndakatonyatsoona kuti munomba musi asi zvandakasiya ndakaita. Murume wangu kana ndikabuda inini achirara pamubhedha anongovhura foni yake yekurara odzosera. Nezuro ndakaonekwa even magumbezi emwana ndinomaisa mukati memashiti. Anga ari pamusoro pemashiti kurati akatobvisa magumbezi ese achirara pamubachira mukati akabvisa magumbezi emwana. Baba mnini taura ichokwadi? Ko magumbezi akasiwa ari mukati akazobuda mukati sei? Ndakakwira pamubhedha ndatsika zvimvura saka tsoka dzangu dzangu maja. Saka takarara. Tazile majake mama akafika. Zvinamete. Tazile majake mama akafika kuti majake anobvepi kana ukafika. Pandakamatsika pasi. Alright, baba mnini tiri kutaura nezvemagumbezi emwana ari mukati memagumbezi enyu handiti? Kana imimi ndakazomapisa pandakazomupisa pandamaisa achipamusoro. Tete. Muvhundeti nezuro akabuda pano pamba achienda kubasa nguvai. Ukaenda kubasa nguvai. Pindurai baba. Makaenda kubasa nguvai bamni? Makaenda kubasa nguvai babati. Papindurai. Pindurai. Zvazvo ndikutora kupikisa. Alright, baba mnini munosienda kubasa nguvai? Enda tsini kuma 7 kunoenda uno. Okay, nezuro makaenda nguvai? Ndakaenda kuma 8. Akaenda kubasa kuma pasi 8-9 ndoko time dzakaenda kubasa. Zvozi time yandakafonerwa ndakabva ndatosimuka kubva Glenwood ndichisvika kuno. Anga achangosvika kubasa uko. Asi makarara musiko kumba here maini? Akatosvika ndakarara ndisiko kwamba iye haana kutouya kumba akatozouya makuseni. Time dzakasvika kuma pasi 5. Vamwe vangu vatomuka vanomuka vachienda kubasa makuseni. Vakatomuka vakatomuya iye haana kuvaona kuti vamuona. Vakatomuona achitopinda naye Senzeni muno mumba. Handizivi kuti vanhu vokunaizaboom ndo. Alright. Imbomira kani mainini imbomira kutaura mazita nekubasa kwevanhu handitika. Saka muri kuti munhu akapinzwa mumba kuma past 5? Vanhu chibva vararisa kusvikira kuma 9 vachi vari muno mumba ndozvakamunonotsa kuenda kubasa.